Africa inalia. Yes. Simon Chimbetu. 25 May. 25 May. Africa Day. Ndizvozvo. Yeah. Nasi ndi 13. Nasi ndi 13. Pasara ntsiku zingasi? Zingonongono. Ntsiku zingonongono. Ngani za metsi. 12 days. Waona ka. 12 Ndima keta metsi. Ndinokuvhara. Ndima keta metsi. Asi chinondishamisa ka. Pamari. Aiwa handirasiki. Iwe unoziziva wani. Pamari handirasiki unoziziva wani. Kutonzi uri kuhope sotarata asi gayo. 2 billion. Aiwa pamari chimbondiedza. Aiwa pamari handirasiki. Saka uri sei? Bose kuti. Handiri kukona. Zvakarongeka. Pane nyaya yandiri kukumbira handiziva kuti iri kuenda kukanzuro here kana kuti iri kuenda ku department reroad. Alright. Riri kumaira Seke Road. Handi pa SPCA. Wangodarika pane bus stop uchienda kuchitungwizi. Ndizvozvo. Outer lane. Gomba iroro rane nguva. Ravhurika. Rakakavha mugwagwa wese weku-outer lane. Zvekuti munhu ari kuzorona asvika ipapo akuda kutiza kuti aende ku-inner lane. Ku-inner lane uku kusaidi kunoperera road yeku-inner lane pane chigrid. Ndachiziva. Wakadziwa kanyemba ka? Because ichuweka ndizvo. Kuenda kuchitungwizi. Saka iye paanosvika ationa zigomba anogona kubata mabhureki, uye ari kumashure ari kubwera akada kutiza kunenge kune imwe motikari inenge iyo. Ndakubva. Ndakuona. Waroona ka? Rindi racho rimwero. Saka ndiani i-Minister of Ndakaona vane rori rakanga richimbovhara makomba. Asi vakavhara yekumberi. Amene kuti gomba iroro vakarijamba. Vanogona kunge vasina kuriona. Vaipfuura neipapo. Vanogona kunge vasina kuriona. Tadi kungovazivisa sezvo riri basa redu. Kuti pane gomba riripo. Pa SPCA. Changobva pa SPCA. Pane bus stop uchenda kuchitungwizi. After bus stop iroro. Vafuna kuti pavhariwe. Ndiraona gomba iroro harinaumira zvakanaka. Tiri kutendimurana pamwepo. Kumenya. Ndakuenda kunovharwa. Pai patakambotaura pakagadzirwa pepe mutown. Ndiye Harare rekauti Kagovi. Papi. Uri kubva kuMarket Square. Uri kuenda kuna Robert Mugabe. Ndapaziva. Vakavhara. Asi mvura iyi iri kuyerera futi ichibva kupi? Iri kuita sekuti iri kuyerera kubva kuna Kagovi. Kana kuti pane mukoto pairi kubuda here mvura iyoyo. Iri kuya futi kuzokanganisa papi paya pakagadzirwa paya. Water here kana kuti sewer. Nkoza uchita sewer. Ndiribe kunyangara bwino asi andaumbonyatsoona but pane mvura iri kuyerera papi ipapo. Inogona kunokanganisa zvakare mugwagwa iwoyo. Wakagadzirwa paya ka mushure monge paita mvura. Regai katinzwe kuti water here kuti sewer tibate department rinoona nezvozvo kukanzuro. Otherwise zvakavhurwa nezuro. Izvozvo vari mahedimasi ari kufamba ukaisa momwe. Manje anenge ane kashamuka kanenge achirova trousi. Kama kashamuka kasina basa kutyizira kanenge achirova trousi. Ungaita nekupi zvinotovhurwa chete. Manje achimwena arafonera headmaster. Master. Nkomana arabwera nama00. Achitaura masubjects acho esanzi 000. Saka ndakapedza kubhadhara fees last month teacher haana kuita basa. Boss abuda nema0. Saka shandisai school fees yechi last term. This term nokuti mukomana abuda nema00. Zvikazvidina headmaster. Inini hangu munhu wese afunga kuita business ari kuvhura chikoro. Urumbozvona? Ndiri kuzona kuti ma-private schools awanda. Vana vanofanira kunge vachita masports. Zvikoro zvofanira kunge zvine magrounds. Zvinofanira kunge zvine nzvimbo yakatambanuka, mitambo, vana vane matalents akasiyana-siyana. Haasingirire kuacademic chete. Asi anogona kuendawo kune mamwe makuvaka kuita sei, but munhu akangoita 7-roomed house
akuita chikoro Chikoro. koma sports koma practical subjects anoita sei panovhurwa chikoro handiti Ministry of Primary and Secondary Education inozivisa izvozvo voenda kunotarisa kuti zvese inspection zvese zviripo here ndizvozvo wobva wapasisa kuti chikoro ichi ngachiite sei ngachishande. ndofunga vari overwhelmed. Ibasa rokuti mtibate ka-honorable minister torerai moyo tinzwa kuti nyaya iyi pakufuna kuti boma ripitire eheka ndawa ungochita kanyumba pang'ono skuru kanyumba pang'ono skuru arati babai kwenda apana babai ko nditsvagiruka kuti kokule vari kupi kule kule Mr. BNP sha kubva last year tichingotsvaga sekuru kule Mr. BNP vari kukareba vazoenda kumberengwa vaenda kugokwe kunyamapanda havasi kubatika kupatika rini kanyema toita sei navo amen akuti iwo pamwe ndionogona kunzwanana nawo kule bufumbukani Mr. BNP ndizvozvo muri kupi muri kutsvagwa naFilipi murafidza makashi saka hauna kana zvidikiri handina kanyema wati kudiko kanyema handina asi una zvidikidiki handiri kukuona kanyema pokuita sei iwewe matambiro auta neni wakuchita ngati okay ntsomba ire muramba kupsedzemuka chede inzwa kaFilipi ukada kundishikidzira ka unodzokera kunews unodzokera kunews department nindiweya nini iwewe okay iwewe pane tuzi kufuna kubwerezera nekupi pane tuzi tanofanira kusarudza kudzokera kunews kana kudzokera kuchimbuwe unoda zivi kuti mubate National FM